13 ngatanga kunetsana mumba tichirovana mwana akabvapinda tiri mutani zvapinda kwati zvamunoita panapa zvinotisemesa zvinotinyadzisa sterere zvinofunga kuti mabasa enyu amukuita panapa muchitoona takanyarara hatisi kuyaziva irisi ikati basa ratiri kuita rechira kuita iwe nyaya yako yapinda apa iwe wapinda papi panyaya ndikunetsa iye ndokuti zvamuri kuita pano tiri kuzviziva tiri kutadza kurara kubva atodhonzana napo akachibuda panze ndobva ndabuda panze ndikati baba pindai muti iye kubva ati dharaendai muri kuti hatisi kuziziva zvamuri kuita panapa usiku wega wega mukurara muchirifuridzira ndikati inini uri kunditi ndiri kukuroyai chikanzi kana muda kuripota endai kwamunoda kunoda pamusoro nyaya yekumunangwa uroi asi haisiriyo bedzi taisayo zvaitika ndezvoti amai vangu kunowashaya saka ini nawamai vangu ini amai vako chai chai zvikuna mai vakashiya ngatibatsirane amai muno here mtu hanini nandiri soko amai vako here panyaya ari kuramba apa mama inyaya yekuti amai muchichauri sana kweli ndiri amai munin'ina wamai wake inini ndini ndakaita chimutsa mapfiwo saka ndakandati ndibvudze izvi mumashure ndichitanga kupinda mumba ndichitanga kuti ndatanga kupinda mumba mwana uyu akauya akanoka padhuku akati muri kuitei mumba imomo amai yangu akafarira baba wacho wakangobuda akati washi uri kuti chii uri kuti chii ndobva wangodini wanyarara mawana ni baba ini ndauya murume wangu akagara baba wamai auya ini panapa baba washi ndakatosumuka ndikaita chiramwa ndikadzokera kuhama dzangu ndikanovaudza wakoma wakati mwana ari kufanira kutoripa nekuti atinanga uvhure isisu hatina hauna kuenda kogara wega pamba ipapo baba wake ndiwo vakaita sei ati muramenini hati ndirameni ajusa uchicha mudzi ayo hanzi nani naMai hamusamudza mambaito zvachi ndakakuita zvamapauri makaita makamambaito zvachi iwe ava ndiano dzokeredza muromo wako panapo waichidea tefisibonenye usi yakachaisa ndiri last born matuirudzi yangu mapota tabisi mukuru achikura omaimupa zvisiri inini vanhu vanoorohwa isbet iwe mufana ngozvinoiziva kutora minima wamai vako unotati amai nina handizivi amai vako neiriyo ava vanoiriya nditange nyaya kubva kutanga
ndoti amai nyakutumbura vachiri kurara vari pakurwara ndipo pakauya apa vaiti pakupepa amai vangu vari pakupepa amai vangu amai vangu vakarwara nguva yakatibiri ava amai ava vakatanga kudana baba vangu amai vangu vadanana amai vangu vari vapenyu chinhu chakatibata chakabata amai vangu because amai vangu ndori mai vangu vaziva nyaya mukadedza kana vamwe vangu inini amai vangu vaigona kutora kutaura nini ndozvizivi asi tese nyarara kana mukavabvunza baba amai vangu vaiitira zvakati wandei asi vairapakaitese vakanyarara ndobva zvaidaro mai vangu vakarwara vachirwara munhu wakuti kurwara nyama dzairwadzika but bp ndoona yakawedzerawo futi kusvika pakutese pakuparira kwavo and zvadaro chigumbu chachatova matiri kuti amai vedu vari kutaura kuti ava vari kudanana nani ndobva taenda kusvika pakuparira kwamai vangu mai vaparara chinhu chakandirwadza kunoka dhonda kanoka chakaitika ndechekuti mubamba baba ndarwadzira semunhu anga abatikana chinhu chakandirwadza ndekutaura ndichidai it was 4 days after ndafushira mai vangu ava vaviripo vakapinda muvengu kana atimutia mai vangu vakafa vakatitadzira uda kuti baba vangu agara asina mukati nokuti amai vangu vakafa uda kutasira ona ndimbomira munina iwe ndiwenga tombotora iwe ndiwe baba nomukadzi uyu atora nzvimbo yaamai vako vafa uya mwana wako iwe waukazara achinoka makarara iwewe mukadzi wangu musina kupfeka muti kudii aiva kufanike pakatazi imoza saka unoona kuti ipaukagara ipapo une mhuri yaukapana ndizvo ndakapara musa iwe wana tsiku raunozokutarika muzviko I don't think so. Haustazi matindanyira kuzvisa vana vava kuti uya kukaita maya vamusha amai vamwana zvakana imi makavadzidzisei kuti ava namai kuwa inotiregera mwana chitombo vozi pane matauro ekuti mwana ava ndamai vakwa akareruka asina kudzamo kuti kuya kufanira kuti amai vake vafa naamai vasara vamwe chete ende hati amai minati amai ndinobvunzira kuti mwana kwakuudzwa here kana akatoona kuti baba vafamba so hanizotopa chine kuti baba vanei pane zvaakuti baba vanei ndeofuneka kuti vane mukadzi anoda kudzidziswa here mwana uyu kana ndiri kuzomuudza nomuudza asi kana akuona kuti akufanira nadhoo achizonda amainina ndikuudza kuti ufanira akajaidzwa ini muono wandinawo haasi uyo akajaidzwa vese vana vari kumba ikoko vakatozvaidza marerero amakaita vana vese vari kumba mudhara makavaregerera uyu nougotwe manje akushandisa chi kuti nini ndiri gotwe achiita zvinhu zvisina basa ndatoda kupevera pakuti nyaya yangu inobata nevari kumba
yakaitika nyaya yakaitika kudhara wakavati mazvako ndoyandoda yaonzwira nyaya yakaitika apade repetition taura kutangira kuti ndakaita baba papainetsana mai nyaya yechitanga ini ndakambosuduruka semwana kumaoko asi pandakaona kuti nyaya yacho yakuenda inini mama wakabata bamba vakanocheka bhasikoro rababa matai kuzi baba waida kubudainochecha ndopakatangira nyaya inini ndaonawo mama wabata bamba ini ndakasvika ndatora baba ndikabuda nawo amaindikanditi iwewo nyaya dzosapindire kozi ndakapedza newe ndaona chaunoita muupenyu baba wangu ari pano unodairira nyaya kana wakuma wangu aripo wakauya pano unodairira nyaya iwetaura nyaya ndopandakavati mama imimi munditi makapedza neni wati mama aipapo ndaivati ndima nepapa notyisa pamberi pamambo yakanimukumba kwenyu wangapedzipeti ndagara ndaivapa samai awazoibvisa asi kuti maitikiro yakaita zvinhu wanga wasabula ipapo pakati pezvinhu zvaamaida baba wanga wasabula ini zvavakatora bhasikoro vacheka naishadhe dzaamaida baba vakasira murume wabuda ende kurefu vaida murume wapamwe vaida kuonde panguva iyoyo iwe wanga wachii kana amaida baba wako pavaipinda wanga wasawira pandakapinda inini ndichitopinda panyaya iyi ndakapinda ndichida kubata sinsi ndaona pabuda baba wakabata banga here wakabata chii nanga papoinda inini hazvaibuda kuti ndinodhonza amai ndakadhonza baba ndichibuda nawo kushenda navo kupi ndakavabudisa pasi wazoita sei after kubudisa baba pange ava ndopo wakapinda vakushanda kundipopotera inini vakuchitaura nyaya yekuti iwe upindira nyaya iyi ndikati mimi zvamuri kuita izvi zvinobudisa chimiro here isusu vana tiripo ani ndine mukadzi kumba ndine mwana mukadzi wangu inakanzo ndozvikuita baba namai vangu zvinobudisa chimiro chipi kwaari imi muchiita so wakawamira semuyananipo pakati pababa namai pamusoro ichakamira ratipindura mubvunzo zvazviro wanga wakamira semuyananisi here pakati paamai nababa zvazviri ndezvekuti woudisondizwa zvakubvunza paringoda huti kwete zvatiwewo wanga wakamira semuyananisi here pakati paamai nababa regai ndiiti kwete kwetera asi koiwe mira kana wati kwetera dzindani ukamutaura kuti ndakushira kukudza zvinofanira kunge zvaita kana amai nababa vavo wati kwete panga pasiri pako ipapo waifanira kutsvaga manext door kuti amuone zvekuti amai nababa pamba pedu ndo vanogona kupinda pakati pavo vanhu vavira vachitakanura nokuti wati kwete waramba pauyananisi saka ndachikuudza kwa waifanira kuenda ndoda kubvunza baba naye baba vari kumba nouyu vari kuita zvimwe chete vakasiyana vana venyu mune vana vangari naamai vokushanda munai naamai hamuna vana vangari hamunai vari kuti vamwe vangu vamwe vana vangari ava muna vana mwaita vana vairi saka wava kuti mumwe wangu nyaya yekubatira mumwe wangu ndo wava kutaura toda mumwe wangu vari asi mararamiro atinoita uyu munhu atanga angaziva tinetsana unetsana nana makambotukana kuna pamimina kakawanda zvokuti kana akauya pamba anogona kuti ndakambomira pasitovu so kana ndiri pasingi ndosukwa mapureti ungotanga ungoimba imbo nziyo yemahausgiro mahausgiro yedu kuzodini aluyashandisana nasi mawai kumakumutani yehuro anobutse nehuroyo ndotibutse nehuroyo kuzi atikanimuka mwana tauda kumurayira simbosvake tamupa mashake akati china exact words akichaiwo mawedzi ake chaiwo chaiwo akati zvamuri kuita panapa muri kufunga kuti handisi kuzviziva here
muri kutifuridzira usiku hwega hwega. Ndobva ndamira ndiri pamusuwo padhainingi ndikamubvunza kuti iwe usika ukundiudza kuti inini ndiri kukufuridzira ndiri kukuroya here? Akati endai munotaura kana kwamuri kana muda kunomhanga endeko panze kwete mumba zvakataurikira Ahora kuchema futhi hayi utona yoyithupela wona. Ayi akusukushora kwamaya. Uyizwita chivana. tichipesana ipapo ndakatoti kuna baba inini pamba pana handisi kuzoga ndimakanditora kundiunza pano ndakura kare ndisiri mwana mudiki tane ejezi tiri tezi kana ndichibva pano ndichabva ndiri muboxi semabvira akaita usisi wangu ari payobox uyo akabva akaira kuti siyanai naamai vangu usatobva makataura zvinini nezvaamai vangu ipapo mwana ndo akataura chokwadi akandibvunza ndichibuda kunze kandaenda kuseri masho vandakambonzwa ndeyekuti ndisati ndaenda kuseri hapana chavanobudisa muupenyu ndava ndaenda kuti kuseri nchiitiza kuti banga ranga rabatwa ndasvika kuseri kudanga rehanga yazivatazova bhasikoro rangu kuti mweya uperi zodzoka ndizoziva kuti chii ndaziva nepaneziva kuti hanzi mwana ataratama ichii kana uchitiza unotiza nenzeve here kana utotiza nenyama ipindure mubvunzo wangu ndinotiza nyama unotiza nyama asi nzeve dzenenge dzakadii zvadzo dzakavhurika nemakanzwa andakazvandakupura ndo zvandikurea makanzwa amai emwana hamuna kwanza ndakabvunzwa pane ndokazondiudza kuti mwana kumhani saka ndo chokwadi chiripo chokwadi ndo chokwadi chesikunozi munodeya amai aiwa msadzokere tauraita munodei muri kuona mwana wekwaa ari kumoda kangwana zvakukana makamudza mashoko kuti hapana chaunobudisa chokwadika ozi makavera kuzinyemba makamukesa mwana makamupa dambudziko kudhara saka izvozvo zvandatochenuiyopana ino chokwadi chavakataura ndechokwadi hapana chinobuda wedza all ozi chikonzero chokuti wakaberekwa ndopane munyanya yaongosina kuberekwa nevanhu vangu mira uchitaura hapana zvamuita but nenyaya yekuti wakaberekwa ndopane simba rakakuonera zvakaoni kana usingatoturisha chipano unongoenda ku uzokuona after 10 years ngafefesi tinozvingora zviri kwauri azvisaneraramira ugoto mamuzigotweri amai isi tavoshaja mombe nembudzi hazvive kuno zvinongofura kusha kwendo zvinongoenda kwamai zvinosvikoitwa chivanje musazoita zvinhu zvisiri its effect kana usingarezi zviri kwauri ndara handipinde mwenyu kusvukirwa umwana wako anosvukira iwe mombe nembudzi ngazviri kwamuri kana kwaiwanaita kuno ndaenda ndisingadi kuti zvichieneti yaraisina ngatova kuti pachenu onda mombe nembudzi ngazvimomiraambe mombe nembudzi ngazviri mugara mese mudzimai wenyu mombe nembudzi wakawakwena mata musamubvise ane mukadzi ngazvibvise pasi patambiri nini chikumbiro changu ndechekuti mwana uyu anogara kwake kwaanogara nemudzimai wake asi kushanda anouya achiveza pamba anoita zvokuveza ndiri kukumbirawo kuti anoveza mubhedha maodhiropu zvakawanda wanda ndiri kukumbirawo kuti paanouya pamba achiita basa rake raanoita ngaarege kubatawo nezvavo
kuti achitaura nezvangu kana zvine zvokuda kundishotesa kana apinda mumba mangu achiita zvaanoda ndikukumbira uri baba kana asvika pamba pangu kana wasvika chingoshandawo semwana ushanda basa rako rauri kuda kuita pane zvauri kuda mumba ndikurambidza kupinda mumba unoita zvaunenge kupinda unoita asi kuti uzobatana neni uzotonga nezvangu kana zvokuti ukapinda mumba utanga kunditira madimukira baba wepano vauya ndinoita zorini izvozvo handidiwo zvinogara zvakandibata eji yako eji mama yako baba havasi kukwanisawo futi kuti ane mwana uya ukavaudzawo baba vanoti saka kuti ndimuite sei mazuva takakudzinei shamani mombe nembudzi idza nyaya yakwandiyo pamba pane muteto pana baba amai vako havana kusarwa kuti vaka amai ako nezvamwari vachinzwa usape mhosva munhu asiyana ava ndaanegranasozvisi mombe nembudzi kana kwasazvitambira kasisa kuripisa zvazvokumba kwenyu pano pakachida kubatsira munhu sira pamwari pasiye azvinzwa iwo ukazvita mwari wokuti unofunga kuti amai vako vakaurayiwa vantu vakanzii hausi mwari vanonzwisisa pasiye ipapo pane muridzi wapene kana vachitongwa vachinzi amai havane chokuita pana amai vako vachatongwa namwari wavo vega zvinewo usazvise ipapo kuti zvida kuzvita mwari hausi mwari kaya nemi baba musatambiswe makura kaya ubhachura hwakaoma ava vana mukavatedza vanokupai ubhachura nguva ndeyakakosha izvo ndebvu dzachena ndokukura kwacho munoramba muchinzi matora uno masiya matora uno nevavhana kana maona zvanetsa uyo ane mukadzi wake ngaanoveza ari kumba kwake ngaanotsvaga pakuveza kana murodhi nokuda kwokuti angakukanganisira rudo rwenyu haagone kugeza iwe akarwara mangwana akwanise kugeza tapedza kamda tichitonga vanhu naamai ndazviva matende dai mwana uyu ndikuza mhosva yake makwenda mapurisa mukadi kuti aende andikubvunza munodai amune muri amai ndafunga kuti nokuti mamuna mwana nababa mai kuti gayo ndaiye mwana wangu kurasi andikuza noita kuti gaurayo gaura nekonopa muchapinda when is the payment yemombe nembudzi zvikuenda kwamureva mombe misei havasisa mombe zvakuchipa mombe 350 yembudzi 50 $400 munotengera mberi amai mune mwana wenyu baba munotengera mberi mari inoya musunga munotengera mberi taura mwana November vaneowe mazo zvataura azi November mudhara unoti kudii undirini taura zvechiino mudhara uyu vanhu anotanga nenhamo hazvitengwe zvinhu misi yopera kwomwedzi wayo wafebruary uyu vanhu ndorwirei